Vice President Constantino Chiwenga has returned from his annual leave to assume the role of acting president, taking over from his ailing co-vice president Kembo Mohandi. Sadapina mashoko atinoti aiwa VP Chiwenga vochiuya vachitora matomu aiwa vachiuya vachiacta as the vice president. So zvamuzo vabuda statement muna December 2024 achinzi aiwa iye achazoproceda kubva musi wa20 unobva wasubscribe like watoon the bell kuti bina panapa unomabuda nyika muchinzi Mohadi who stayed in as acting president when the president Iti Mnangagwa began his annual leave at the end of January, was struggling with his health during his 2-week tenure. He spent his 19-day of residence absent from key duties, especially 2 critical regional assignments. The 2 regional assignments Mohadi failed to attend include the inauguration of the new Ghanaian president, John Mahama, in Accra 2 weeks ago. Last week, he also missed the inauguration of Mozambique's new president, Daniel Chapo. Defense Minister Wang Chunguri had to attend to these assignments on the ailing Mohadi's behalf. Chiwenga now steps into the role for 10 days until Mnangagwa returns in the first week of February. Mnangagwa has been around during his leave, reportedly due to fears of a potential coup from Chiwenga. Tomashoko aiwa anobuda aiwa as brief points pamusoro pezviitiko zvinoitika muchiona kuti aiwa panapa vanzwa varongoti aiwa ava vakembo Mohadi vari ngoripo zvavo as a placeholder, but zvavari kuita chaizvo hapana. Vanongwa kunzi aiwa pane maimportant roles avaifanira kuundertaka, but anongwa kunzi aiwa kwaitozotumiwa vana Opa Muchinguri vainovamirira vachionekwa kuti vaitozombonosika medical care ivo vachifanira kunge vari on duty. Toona kuti at the same time toona kuti VP Chiwenga unongoramba ari sidelined. Toembe wenyika achiramba ari mustate house achimbodzoka muoffice nenhau yekutya aiwa a potential coup. Tidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pekudzoka aiwa tiona VP Chiwenga vachitora acting presidency. Tidze mafunguro enyu pinda comment section yedu, subscribe or like.